Hongu tinozviziva kuti veruzhinji vari kugadzirira mhembero dzekisimusi nenyuwere. Asi tinodawo zvekare kuramba tichipa mashoko edzidziso nechenjedzo maringe nekuda kwechirwere cheCovid-19. Rwendo runo nyika iri kupemberera mhemberero dzekisimusi nenyuwere apo takatarisana nevhariyendi reOmicron iro riri kunzi rinotapurirana zviri nyore, riri kukodzera mhirizhonga nenyonga nyonga kune dzimwe nyika dzakaita senyika dzekwana Europe uku. Uye muno muZimbabwe tiri kutoonawo kuti huwandu hwevanhu vari kubatwa nechirwere cheCovid-19 huri kuramba huchikwira. Saka tinoda kuramba tichipa yambiro kune veruzhinji kuti ngatitambe takachenjera muhorodhe yeKrisimasi neNew Year. Ngatirambe tichitevedzera mabasa edzidziso ayo anopiwa nebazi rezveutano, mabasa edzidziso ayo anopiwa nesangano reWHO. Kungave kuri kupfekwa kwemamasiki nemazvo, kuvharwa kwemuromo nemhino, izvozvo ngazvirambe zvinyatsotevedzerwa. Kungave kuri kugarwa kwemadaranganwa, ngazvinyatsotevedzerwa izvozvo. Kugezwa maoko nesipo nemvura tichichururudza nekushandisa masanitaiza, ngazvinyatsotevedzerwa. Ngatiwaneiwo mukana muhorodho muno wekukurudzirana, mungave muri mumhuri, kumamisha kwatiri kuenda, ngatikurudziranei hama neshamwari kuti tibaiwe nhomba yekudzivirira chirwere cheCovid-19. Asi kana zvichikwanisika, dzimwe nzendo ngatimbodzimisai, kunyanya-nyanya nzendo dziya patiri kuenda kunoita magungano akanyanya. Dzimwe nzendo dzacho ngatimbodzimisai nekuda kwekuti ndipo pari kuonekwa kuti pane njodzi, panosangana vanhu vakanyanya kuwandisa, ndo ari kuonekwa kuti ndo anoita aya atingati masuper spreaders. Kunyanya-nyanya paya panesangana vanhu vangave pamichato, pangave padzindufu, pangave pamagungano emachechi, iwawo anonzi masuper spreaders. Nekuda kuti panozopera muhorodhe muno, nyika inokwanisa kuzoremerwa neuwandu hwevanhu vanezenge vabatwa nechirwere cheCovid-19. Zvipatara zvedu zvozosvika pakukurirwa nevanhu vanezenge vachida kunge vachipiwa mibhedha, mibhedha yoita mishoma. Vana mukoti nana chiremba vosvika pakuwandirwa kana kukurirwa nevanhu vanenge vawandisa, vanenge vachida kunge vachirapwa. Saka iye zvino izvi tiri kutoti ibasa rako iwe neni rekuedza zvamuchose kuzvidzivirira kubva kudenda reCovid-19. Tinozvizivawo zvekare kuti tine hama dzedu neshamwari dzedu idzo dzakauya kubva kune dzimwe nyika, vangave vari vakauya kunyika dzakatipoteredza dzakaita sana South Africa, ana Botswana, ana Mozambique, ana Zambia, kuzoti vamwewo vakauya kubva kumhiri. Tinoziva kuti vamwe vacho vakadai vakaenda kumakwarataini, asi vamwe vacho havana kunge vakapinda mumakwarataini. Vamwe vanogona kunge vakapoya kumabhodha uku, vasina kupinda nemazvo. Saka ngatizvidzivirirei nekuda kwekuti njodzi inoramba ichiwedzera, kunyanya-nyanya kune vaya vanenge vasina kunyatsotevedzera mitemo yenyika mukuuya kwavo muno muZimbabwe. Saka muhorodhe muno, hongu tinoziva kuti horodhe yeNew Year neKrisimasi vanhu vanofara nekufarisisa, asi ngatiregei kukanganwa kuti horodhe inopera
Horidhe painezenge yapera, tisu tinozosara tasangana nedambudziko reurwere, tasangana nedambudziko redzindufu. Saka ngatitambei takachenjera, ngatizvichengetedzei kubva kuchirwere cheCovid-19, kubva kudambudziko guru ratasangana naro reOmicron variant irori. Tiri kuona kuti kune dzimwe nyika vatotanga kuisa marestrictions measures, kungave mukufamba kwevanhu chaiko, kungave mukuungana kwevanhu. Hurumende dzakutoisa marestrictions nekuda kwekuti vari kuedza kudzivirira nekuchengetedza vanhu vavo, kuitira kuti nyika dzavo dzisazokurirwa neuwandu hwevanhu vanezenge vachibatwa nechirwere cheCovid-19. Saka muhorodho muno tese tine basa guru rekurwisana nedenda reCovid-19, rekurwisana naiyo variant iyoyi iri kunzi inotapuriranwa zviri nyore yeOmicron variant. Hongu, hatireve kuti vanhu hatichabvumidzwa kutevedzera tsika dzedu dzekutevedzera horodhe dzeNew Year neChristmas, asi ngatiregedzei kufarisisa nekuda kwekuti zvinogona kuzotisiya tava munjodzi. Tatenda.